Vice President, Honorable General Retired Dr. CGDN Chiwenga has arrived at his site to tour Jeli Lithium in Shavani this morning. Salabina Mashkobuda Pangwa ine Chunuka VP Costanro Chiwenga is touched it down in Shavani. Pangwa ino tonon VP Costanro Chiwenga now yawo ye value addition now yawe put my minerals edu ezvaro zvemika eZimbabwe ngazviproceseswe muno employment icreate muno vanhu vakwanise kuwana raramo munyika yeZimbabwe. Ndinopa subscribe or like on the bell icon. Timida mzora nhasi tomuka tiona mapictures VP Constantino Chiwenga early this morning visited Shavani zvamuri kuona mapictures munhu wamubuda nyika muchinzi the visit underscores government's strong commitment to the growth modernization and value addition of Zimbabwe the mining sector as the country accelerates its development agenda. Kachange anobuda nyora chiti big moves in Shavani. VP Chiwenga has touched down and is touring Jeli Lithium, and this visit means business. This is not just a courtesy call, it's a clear signal. Zimbabwe is serious about lithium. Value addition is non-negotiable. The mining sector modernization is happening now. From raw minerals to refined product, Zimbabwe is claiming its place in the global green economy. Doma developments are kubuda pangwa ino tona VP Constantino Chiwenga aiwa vari muguta rezvishavani. Chitiko chinobuda panguva ino chonoko kunzi aiwa VP Constantino Chiwenga anova mono anokunzi is rallying behind ma 2028 elections achiramba nawo dze2030 achiramba kuamenda kweconstitution. And panguva ino VP Constantino Chiwenga kwese kwese ari kukambena achifamba nechikwadi chekuti aiwa one man one vote. Arifamba nenhau yeland, afamba nenhau yemaminerals achiti zvizvarwa chenyika yeZimbabwe ngachibenefite from maminerals nehupfumi hwemunyika ino. Pinda comment section medu dzofungura imo tikudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell.